chaitemura chinogona kungoseva kana kuti kukava datya kuriyambutsa vachivasa a former science teacher who's been viral panyaya yavo yekumonasadza mutauni varamba vowana well wishers vari kuti ivo takazvipira kuti titene your ridicule into something professional mugogonawo kuita take care of your family meyavatsimbirira vakati aiwa zvaiitwa nababa ava zviri wrong in as much as vachida kuisa chikafu patafura. This is still the city of Harare, haisi refugee camp, uye hamuyi muchiita zvamunoda kunyanya nemoto pakati nepakati peguta. Uku panoziviswa vanonzi Princess Piri vanga vachizviidza keyboard warrior kana mukuru wavo anga achitrola mama Sodom Kandla uye ati mwana wavo ndoda kumurova musi wandinomuona. Izvo hazvina kuvabata mushe vachibva vati musikana ngambopinda mukati for cyberbullying. Nyaya yekudzidza mawarriors iyi uchiuchirirwa navanhu pasocial media unozorara wawega mutorongo. Regai titange nenyaya yaCarlos Smith and Butcheries Abattoir and Farm. Anyora iye akati baba ava vawanikwa vari mustreet vachibva vapinzwa muridicule yakanyanya uye vatorerwa means of production yavo kunyanya poto namagas tanki nezvimwe zvakadaro zvabva zvaita kuti vazhinji vauye forward mushure mekunge Olinda ati iye ndichakupa $1,000 then More Boys Minutes naye wakabva aisawo 200. Nyaya muri kuiziva ndokubva vakumbira Ashford kuti acreate GoFund vese well wishers vaendewo ikoko vakundishaya neZANU-PF vati navo vari kuda kukanda 1,000 kuti baba ava vakugona kuisa chingwa patafura. VeCarloswo vazoti ivo I admire him, the courage to go in the street and cook ndoisina vakawanda. That is being an entrepreneur. Ability to face your fears. As much as comply is good, sometimes hapatorina zvokuitisa comply zvacho. Saka semurume unozongoti hapana kusiri kufa. Tell him I have 50 dressed chickens for him so that he starts better kitchen iri pamutemo. What you are looking for lies behind your fears. Izvi zvafadza vazhinji vakati Carlosika Mwari akukomborere zvachose ndokugona kauku. Yangovawo mastreets kuti ndianiko achapa zita richanoregisterwa company iyi sezvamunoziva Fagio Marowa avadana akati naise uyai mutirondedzere nyaya yenyu. So pakutaura ipapo vari kurongana kuti vachaita company registration nezvimwe zvakadaro. So zita recompany richava chii? Vamwe vakati ngainzi Streetwise for sure, vamwewo vari kuti musoro wegudo chava chinokoro, vamwe zvakare vakati chaitemura kana chaakuseva. Imikane hamene kuti zita richanzi chinyi. Adopted son naye ati vamwe since vachiuya vachiisawo something towards this man, iye maybe ari kufunga kuvhurira baba ava page nekuti mukomana anozikamwa nembiri kuti akangonzwa kwangonzi yoyoyo anobva angomanya ikoko obva atonosumudza nyaya yepeji pasina nguva. Iye anobva wanawo something out of it, then muridzi wepeji hamene kuti chii chinozowanikwa. Nyaya munodziziva kubva kunana Bybit nevamwe vakadaro, but ati iye ndiri kutsvagawo baba vekumonera sadza pakati pemugwagwa. Ndine zvandavarongera ngavandibate kuseri. Gosti renyika rabva rangoti aiwa bodoka usatombofa wakatambira padhuze nababa vaye, wafunga kuba mari dzavo dzavari kupiwa nevanhu ka. Wakapedza Pore, ukapedza Bybit, ukapedza musikana wekwaSpeed, dzikama uita zvepeji rako. Wakapedza Tobias wekwaGutu, uye ita zvepeji rako. Usiye kuda kuba maraki nekuba zodzo ravamwe. So adopted son abva atongonze please bamnini stay in your lane, hatisi kuda kuti uye utange kuchiitira noise. Tiri kukuzivai macompanies vamwewo ndo vanozoti baba ava vave vaakupfeka masutu brand ambassador dzimwe nguva unenge usingatobhadhari. Adopted son atongoudzwa kuti stay in your lane, please back off from baba ava vachabatsirwa netimu UK sekutaurwa kwaitwa naOlinda. As we speak right now, there is a GoFund that has been started by Ashford uye iri kutoenderera mberi. Vanokwanisa uye vanoda kukanda ruoko rwavo ngatitei sekudaro baba ava vawane kubatsirika pamwe nemhuri yavo. Daddy Hopo vakanga vatokomenta before the mayor today vatsimbirira nyaya yavo yekuti ivo havasi kufila sorry about what happened. Vari kuto make sure kuti
basa ravo ivo kucleana city maybe zviri kuenderana nezvakataurwa naDD Wopo, or it is going contrary to it. Vati ivo a capital city is one thing that either brings pride or shame to a people. This is the heart of Zimbabwe, and it shows economic degradation of our country. I don't know how my fellow Zimbabweans feel watching sadza being cooked in the middle of the capital city like this, at a place where real and structured economic life used to be vibrant and thriving. This is what one of the once beautiful and industrialized African capital cities has been reduced to. And this is happening barely a kilometer from the president's office and less than 500 meters from the mayor's office. A capital city should reflect order, productivity, and dignity. Instead, what we are witnessing is the visible collapse of urban management and slow decay of a city that once stood as a symbol of possibility, all because of failed economic policies. This should bring shame to every right-thinking Zimbabweans, regardless of political persuasion. These men and many like him are victims of a failed system. A society that cannot create opportunities for its people pushes them into this kind of undignified survival mode. What we are witnessing in this video is not individual failure. The real human cost of economic collapse and broken governance. So ndo comment yavo iyi vari kuti aiwa guys hatizosviki pakudai so kuti tinozotobikira sadza mutauni, but kana iriyo yega way out pamwe pacho unotoona kutoti compliance ingatondinetsa ko ndikanobikira sadza kumabvuku ndiani unoridya, totoda ipapo pachinopisa mutauni imomo totongopinda nekantini yedu iri mobile imikane zvakaoma. But anyway guys, sezvatangotaura GoFund iri kutoenderera mberi ukuwo meya vataura vachitsinhidzira mashoko avo. Regai muzvinzwire meya veHarare vachizvitaurira. Understand that Harare is not a refugee camp. Harare is the capital city. You cannot bring fire, especially gas canisters, in the middle of the city where people are moving up and down with their cars. What will happen is that if a fire breaks out, it will destroy properties. Yes, we need to live, we need to have livelihoods, but we must not damage. Otherwise, where will we stop? Those who are selling dangerous drugs also do it for a living. Those who are stealing also do it for a living. Those who cook in unsafe places also do it for a living. We must earn our living in a manner that does not harm other people's right to life. So therefore, it is important that we understand that food is a serious public health issue. Those people who fall sick, those people who die, end up suing the city, and the city ends up paying, and the residents at the end of the day are the ones that are paying.